We call it a black day. Big up to Bostate. Big up to Coffee. Me now. I demand them we try fight Bostate. Bostate. Me name Young Junita. Yalla. Back to the matter. Zara gan pete simba. Kana kushoropo baza ndo imba. Right now neza ndirini ndoto simba. Paneza ndakufila pese pando famba. Rude girl. Box tat. You understand, man? God bless the thing. God bless the thing. Don't make me tell you. Don't make me tell you this thing wicked, you know. Don't make me tell you this thing wicked, you know. Don't make me tell you this thing wicked. We are everybody reliable. Tito with Taliban, get me a boy. And me kept in the nose and with me a boy. Listen now. Yeah, listen. Go around laba and ningy and spread some gosh. Because you know, say what? Them they not there for watch. Go around. I go kill them, coming at it, the very original road girl coming at it. Me got the sweet tongue, coming at it. Yeah, and the re-hat in the re-nut. Yo, dance of badness, we say. Vano pisa bang with jetine kurema. Big up my yes-face man Major. Mapana vanenge varova nesoni vafurira nakuti ngoma kune fesbon vachawanda muloni vari kuda broni vane madhimoni ndo vafana vanouya nemangarechinga vaubvei kuti ndinonyanza kuvaponda indine pfuti ivo vane kamudzunda geto ravo rese ndinosiya ndavapenda. Greetings, instead of Baba me wanna go and we on it up more for up more frisk. We looking at the big calories. Major. Shame. Go tipinde wo tawi yawo pano kuzosiya wo zvimangoma zvatinonyora padeni wo ewaganda chadoni nindo ikamangoma ndinenge bekari ngoma dzinenge memondo samudhayari kugona kunyora ngoma inenge samari zvangu ndezvechipo ndiri mutumwa waMwari vobvunza vimbai kana kuti tamari ndotamba ndega pasina shamwari musiyano wediagram otemanari sabosta ndopisa mari. Welcome Mr. Zaga. Yeah. Lenny Tia, Tayana Nation, yeah. Bostate. Tiwo wakazanga, ukanditika mofa, ukandizinga moyo. Bostate Entertainment endorsements and them should know. When I talk about the young ndaziona unalafu, na unongola ikeza ngojinga, kusoma na level value you. Unondikwata mke, unondikwata iwe, ya semse unalafu iwe, na unongola ikeza. Mbili kusoma na level value you. Unondikwata mke. Ndikuziva ukutaimira swaga kuda kunyangira uchiti sorry Mr. Zaga takatopera hapa china mkana ukangodzoka chete mina kupa mashanana anti wakati wa slave queen hauna basa neni nisina anything nasi waona kuti paneka something is a well like son well shout out to you yatiri inonguva takashurwa neshura mhepo dzichituhwishura andizvo zvataida kuva asi mukana nenguva ziya risiri muguva vachatipindura mwara vana kumudhura. It's been a long time takachengeta utano imi quarantine yandipangisa mazano kubata pano nepano vanoti ndine makaro satani hapana chake tomubviriza segango chinoti pangu sengoma inorera mambakwedza. Should I know? When I talk about the young HKD, them say a free man upgrade, not a downgrade. Them should I know. Yeah, man, a future free man that. HKD, young HKD. Watch your man, it's danger zone. Anasanda kama hitava no wati wale ndichibuda digita. As long as ndichita yando hitava nditore shure ndirimu fighter. Pamwe babo mu HKD. Watch your man, big up the youth and no tanitika chiteno tambura. Of course hapana pandita budi sana motango ndilinda kandino kutenga zonkuno hatine ine zevanhu budai muno twala magalisa nehunu after tashanda zedo toita tifinu every geto yota elevate totangitsa zvinhu tiri mari utop galis ane pattern HKD we live life like gangan set up striker ndingasekerere satan mengegeri tan Who's the investing in
Major. You major thero Pageto per kupisa ninamo Geto riri kupisa kunge kumba kwa satan Tijitembo zika pageto ya long time Bari kubata jino batika apa vangan Alvintu sisike jino rwaza amaikan Warning, got a lot of electricity shouting. Uta shipet, hungry. I'm proud guy. Ndiri bakati patini ndiri tetili ndiponje sama kai kunge mas pake kukanzuru. Toda zimendu, natima sema kuma. Hey, yeah man, big up best B man, the young man full of potential. Yeah man, we say demand them still there in a developmental stage. Yeah man, if it's a soccer team, we say. And when we are drop like a bomb clad. Yeah, we shall have now. Ende unozwida ndokuona paye paunofura chizviposta paunoratidza chindimba magangsta pageto achikugusta vane phone number dzako asi havafone uri free spirit vanokusaiza vapone uri munhu wevanhu asi vemuridzo haucheuke. Start entertainment to the rest of Zimbabwe. Yeah man, we're not just a movement that are Saka ndinokutemba uri munyama na iwewe unozvitemba paruna kuuri mbinga mwana iwewe